Sylvester, uya utsanangure nyaya yako yekutizisa mudzimai wangu uchinogara naye kwauri kugara. Sylvester, uya utsanangure nhau yako yekutizisa mudzimai wangu uchinogara naye kwauri kugara. Iyo makurukota. Vaita basa secretary. Baba, pira nyaya yenyu tinzwe. Pamusoro vadare. Baba vane rimwe rerimwe zuva vakasvika kumba kwangu apa vachiti kuma 7 gogogoi pano kati ewoi tiri mumba kuma 7 ndokume ndopatamba kutohere pano ndoti hongu ndipo pano ndondimiyaniko nza ndiri munhu wondabva kukaranda kuona munin'ina wangu akurwara nekensa Saka inini ndichisvika panapa ka ndabudikira kudotito somunhu ndabva kuchipatara mari yapera ndazofamba netsoka kusvika muone ndisvike kwadoka kudai saka ka ndosaka ndati zvekuti inini eh, munogona kuzondibatsira wedu kuti ndanzwa kuti munogona kurapa kenza mukufamba kwati kuita uku munin'ina wangu ndamusiya kuchipatara ndikati ah ndipo pano ndonzi atibudei panze tobuda panze zvikanzi saka mune muchiita sei ndikati handigoni kukutaura zvandinoita ba kunze kwoti iwe kana wauya naye mwana wako ndobva tozotangira ipapo handi ari muchipatara handigoni kukubatsira ari muchipatara kana uya kuno ndopandichakwanisa kuzoti ndokuudza tiite isu tiite isu ndotsvaga mushonga wangu a ah, zvakanaka kweiwe unobva kupi hanzi andinobva kwasiyeni aiwa ndobva kwa karipo kapeseka kutaura kwafani oh ndokogara one madzimai kunze kwadoka kako kwafani hachakusvika uko apa akanga achibika sadza kubika sadza upiwa pano mumwe wacho akanga asvika waiti hanzadzi akanga asvika waripo kupiwa sadza wodya akawaridzwa mumba mangu mukicheni iye achizoti ainge apo apo inhau ichoti awane masvikiro pamba pangu atore mukadzi mangwana kuseni vana vangu vaenda kwakresi kwambuya wavo ndikati shamwari unozobatana novana kumberi uko unosvika kubvunzonzera unozoudzwa kwari zvinei ndisingaziva kuti munhu anikuziva kudhara ireza nokusvika kumba kwangu shuwa vakasuka vakaenda uyo akasara mazuva mashomanana vaifonerana fonerana mukomana nomusikana vachifonerana achifonerana amai mwana nauya ndimbonza ndikunzwa mafunga funga ti ah chainzwa chete chaibata chete Ko nawe anomboza zvomboita sei? Aiwa kunyeperwa musatirire makuhwa. Asi mazuva mashomanana. Uyu kwai vakapromisa mukadzi wake vakatiza. Anza mukadzi wangu akatanga kutuma munhu musi weSaturday kuti vazo vatakure zvinhu vaendese kuhanzadzi yake mukadzi wangu wacho. Ini ndikanga ndiripo ndikati panapa hapana zvinotutiwa. Musi weSvondo kuseni ndikaenda kwaChakoma kumusangano wana Chibwiro nana Mujipa. Mukadzi wangu ati hawana chance vari kufonera naye. Vafona zvinhu zvese zvakatutwa zvese ini hapana zvandiri kuziva. Kusvika zvasvika kuhanzadzi yacho zvese zvikagara ikoko. Hanzadzi komana uyu akatambira hanzadzi yake saka ini ndazosvikawo manje kwakumanheru ndikungoona imba yaempty kumubedroom maempty ah, ko zvinhu zviri kupiko apo ndikasvika kumuwanikidza achangogezesa mwana kuda kuti aende zuva rakuti dai ndakonyorawo ko zvinhu zviri kupiko aiwa iwewe tangwaisa bhabha charako pasi chete uuye kuno ko kupiko ndokwaisa zvinhu here handi handi kuno apa ndinoziva kuti ndiende kumba kwasekuru asekuru vangu hanzadzi yamai angu ari muno shuwa tikazoenda kwakare kuyi zvaakanga aida aida kuti anditi shamwari panapa e muzukuru wenyu ndamusiya ini ndaenda mona ndopakanzi nasekuru a ah, nai unongoti wamusiya waenda chirore zvawakaita nhasi une makore mapfumba mweri unati kusenzera cheni hatina kana kumbonzwa kana kugumburisana kana sikira kana kuti mapoputana kana kurwa zvako hapana ko zvaita sei anzi aiwa handidi nhongwa zvokutaura taura handidi monaka baba Nyaya yenyu dai maiitisa muupfupi asi ndeyekuti mune chikumbiro chekuti vajekese nyaya yekuti vakatora mudzimai wenyu. Eh, ipapo ipo padamburai makadaro tangai mamboenda imwe nguva ngarebese zvauyo vachiipfupikisa. Amina ndakuda kupedza zvangu ipapo. Yachimbomirai zvenyu ipapo makadaro. Right. Eh, muchapedzisa zvenyu. Right. Eh. Baba taurai. Asi kutsanangura kwaari kungoita ndandichiona kuti dai vanga vangoti pedzisei ka pamwe ndikaenda umbowo wangu wezvandikaita semanyorero yavakaita. Right. Chikazoitika manje. Handiti vaenda. Ndataura naatezva kuti ndizvaita chi mwana. Vakagara mazuva mairi echitatu racho vakati mm, akomana zvaitika izvi hazvina kunaka izvi. Vakatuma vanhu hanzvadzi dzake vakaenda kumutora kumba kwake uko. Mukadzi akauya akanzi achamutsetsera kumba uko. Achiyazwa mumafungiro achaita mukuwasha. Tisisei pano ndikazodanzwa naatezvara. Mukuwasha mukadzi wakutaura kumutora uko. Todii ndikati ah hakuna zvandotaura ngauye kumba kwacho. Shuwa akauya kumba zvinhu zvikatakurwa nengoro zvikadzokera kumba. Mazuva mashomanana ava vari kufambidzana vari kufambidzana vari kufambidzana kufambidzana. Marume zuro yana apa kuti azotiza musi weSvondo vakafonerana fonerana. Mona vafonerana fonerana vakasangana kuna Kariyana vana vakandiudza ndozvazviripo inini andikavarairwa zvisinei. Manheri acho ndakatizwa inini ndirimo ndichidya sadza. Hama mwana enda mutora huku kamubike zvanzi ah zvara doka haichaibva. Ora chienda mutora mazichi apo mubike ka atingarare nenzara ka zvanzi ah orit ndichaenda ndakazoenda ndiri kotora mazichi apa kuwana nguva yekushifta zvinhu mona ka vashifta shifta mbatya dzavo midziyo wende une havana kutakura midziyo yese vakatakura mbatya dzavo mona vakazoti akabva azotora futi ndakaenda kupedza akabva atora futi mukadzi yedu vaenda kochipiri vaenda mukadzi yewe mona ka saka izvozvo zvikundidzimba kuti akandishora chii akandiona kuzvidza mazokusvika kwacho baba ya kubvunza kutsanangura kuri kuitwa changamire eh, inini handina zvizhinji zvandinogona kutaura kana kupfuura pamusoro pazvo nekuda kuti haisi yombwe inotauriwa inyaya yaitoitika kumuridzi wayeni Iye wega anogona kunyatsotsanangura zvizere ngachikumbira kuti dai anga agona aripo anyatsotsanangura inini handina chandokwanisa kunge haisi nyaya yekuti inomiririrwa kana kutaurirwa inyaya yaitika kumunhu handitika dainge ichinzi tiri kutonga nyaya yekuti hachipfuyo chakaita zvakati Izvipfuyo kunoimbwa chete. Ayo. Hanzi haisi nyaya yembwa. Eh, ndo nyaya chete yandangotaura haisi yekuti ndati ndashora kana kuti regerere chisi. Eh. Word randashandisa. Ah, totenda. Isi tiri vanhu. Wanzwa ka? Eh, tiri kuti tiri kuti o mudzimai uyu arimo muno. Handizvo zvakutaura. Kwete. Uri kuti kudii? Kutoti vagone kutsanangura vari ndivo varidzi venyaya yacho yakaitika. Ati wonzo muridzi wenyaya. Right, pamusoro pamusoro ipo. Dai ana baba nana amai. Ano samoni rakauya ndere madzimai avo here kana kuti nderako iwe samoni? Nderangu rakanyorwa zita Samoni rangu. pindura zvataurwa zviri pamusoro pesamoni musoro upi wenyaya Ndozvandati muchidimbu changamira handina kana chandikwanisa kutsanangura panyaya iyi pakuitika. Ndezvechokwadi ka? Kwete. Mukadzi wababa vari kupi? Mukadzi wababa vari kupi? Ari kumwana wake maziviro andozviita. Right, waita zvakanaka. Iwewe sei uri kuziva se ngatiisei karunyararo nhai mana amai maita sei kwa? Iwewe sei uri kuziva kuti mukadzi wababa ava kuvatsvaga kwavari kumuita ari kumwana we ari kumwana wavo? Vakafonerwa nemupurisa akauya kunondisunga musomani. Vakataura zvese. Vakataura zvese. Saka iwewe wega pachako hausi kutoitawo mubvunzo kuti sei ava vakusungisa? Mubvunzo nditori nawo. Muri vangani kwemimi munogara muarea imo? Yeah. Muarea iyoyo kune varume vangani? Muri two chete varume imimi? Village maunogara iwe. Village Mune varume menyu vakawanda. mune varume vakawanda. Yeah. Ini ndaifunga kuti iwe waifanirwa kutova nezvibatiso zvekuti sei baba ava vakusungisa nekuti ukangoti apa panyaya iyi handina chekutaura nezvayo ndiri kungonyeperwa. Right. Muchidimbu. Ava vataura kubva pakutanga uchimbomutora vachitaura pechipiri mukadzi achizomboya kumbotorwa waifanirwa kunge uchipindura chimwe nechimwe chakazvimiririra ukangozvipetera zvese kuti haapa zvese pane zvavataura izvi handina chandinoziva haisi yembwa inoda anozoimiririra chikonzero chauri kuti haisi yembwa uri kutoziva kune mukadzi uyu uri kuziva mazwi ake kuti chero takamufonera nhasi anodhifenda iwe nekuti iwewe uri kuwirirana naye kana akatogara divi rake richava rako unozviziva here kuti izvozvi takafonera mukadzi uyu muno izvozvi ari muno kana akatouya apa Kana akatouya apa kangaidze mukadzi iye achataura zvakaenderana nedivi rako. Tisingapedze nguva mukadzi wacho ngauye. Nhai mwana amai chinopa mutauro ichi. Iwe chinja uya iwe chinja uenda. Baba enda. Ngatiisei runyararo kanhai maana amai. Dambudziko rako nderekuti izvozvi mapurisa ka hamusi kuita basa. Madii mangoti batirwa naamai tu chete vobva vatouya apo vopindura nyaya yezvavari kutaura kuti vari kuiti chii. Dai mambuya wauya mudare rachief handika ungosvika chitonogara pamusina kutyora pamberi pachangamira kuti patinda mudare rake vatotanga kutostaboni kazi Nhai mamai takusheedzai. Matsananguriro aita varume venyu mayanzwa. Chii chiri pakati penyu nemurume uyu chiri kusaka kuti uyu azounzwa muno? Handizvizive, zvinotoziva naivava vakamhangana. Manzwa, manzwa baba zvandataura kuti zvamataura ndozvichataurwa nevava. Imi. Izvozvi chero ava dai vasipo chiri kutopa kuti mupindure mhinduro iyozvi pandapindura pepe asi muri kuona kuti laki racho razvaita ndataura vachinzwa asi bva vangouya kotaura the same zvavataura. Inyaya yekuti imimi vaviri pachenyu muchiri makabatana matoudzana zvokuuya kozonotaura kuno. Saka imimi amai semaonero enyu baba ava sei vavenga murume uyu kuti anodanana nemi imo muvillage kana kuti munharaunda mune vanhu vakawanda? Handizive kugara kwokufungirana kwavanenge vachiita nokuti handisi pamba pavo ini. Zvakanaka. Sei vachikufungirai neuyu vasingakufungirei nevamwe? Ah, handizivi. Okay, vakambosvika baba vasvipiwawo pamba pedu vachiti vari kubva kukarara. Handivazive. Kuramba enzera kusvika nokuramba ndozita renyu. Aiwa. Ibaba mambotaura nyaya yekuti mupurisa akauya kwenyu akafonera amai ani. Ndakunzwa kuti nhamba idzo dzanga dziwana kupi. Nekuti mapurisa kuno kati yape nhamba dzevanhu kuti ivava kuti azoziva kufonera amai ava. Mupurisa iyeye. Ndima kapa mupurisa nhamba dzaamai ava. Good ivo vasingakuzivei. Ivo vasingakuzivei. Right, ah, mirai. Ngatiise runyararo. Mwana wani? Asi manzwa? Mwana waamai ava akafonera baba ava achiti kudii? Kupi? Right. Iyo zvinyaya yedu manje yazojeka. Uri kuona here kuti ava toda kuvabvisa ava panyaya yekuti ivo ava ndiri kuti vari kukunyepera hausi chikomba chaamai ava. Asi mwana uye nzvimbo yekuti auye kotora amai vake kuvarume vacho akafonera iwewe kuti ndiri kuuya kotora amai zvinova zvauri kupupura wega nemuromo sei mwana waamai ava mirai ndipedzise sei mwana waamai ava akafonera iwe pavhileji rese kuti ndiri kuuya kozotora amai kwauri Vakurembesa nyaya Pandikasvika ikumba kwavo vakanditi handizvo mudzimai abuda nezuro pano. Ndimakaenda. Nditatoenda. Odhiwa panapa ndinai panapa. Makadaro kainja amutepe makadaro. Mambonzwa here ava vati hanzi mhino kwaari kuvana vake mudzimai wacho ari munhu. Ndaifunzoti ikataurike. Ngataure nyaya yawo kuti munoziva here nyaya iyi nokuti mudzimai uyo Vakatombogara kumba kwevava vaitonzi vakauya e, nevakomana vatatu e, kumaforokoko odi yetonzi dai panapa saka ava patataura navo taitwa ripoti tobva vakauya pano vakatorara papi panapa nezuro ndipo pavakauya kutorwa nemwana wavo vakaenda kunokwira bhazi pamutura gore ndikatowa pabhageti rechibage ndichivafonera kuti mukudzoka here mwana wacho azairatidza kuti mwana ndiye anga asingadi pindurai mupurisa uyu. Mashoko aya kana vaya vapikisa akunyepera here? Hanzi kana mapikisa audio iripo. Ngoti muchidimbu handiti mashoko anga ndangoda kungopedza pakutanga pandati aiwa nyaya inotaurwa ka nyaya yekuti tinge tichitaurira mumwe munhu nyaya iyi inofanira kungotaura nemuridzi Muridzi waene asi ndiani? ndazokudzoka chete ndoshandisa seshoko rokuti inotaurwa ndeyembwa ndibva mangondipotawo kuti ndatuka ndaida kungoti ingotaura nezvairi. Baba vanenge vari kukotenderera chavari kuda iwe anoti amai vanhu vatorota ivo kuti ndakasiyana naye kare ndazoenda kuya murume wangu vachitaura amai avo ndopfungwa yaanadhava. Nekuti kutsanangurwa kwai panofunga manzwa pakutanga pachitotsanangurwa kuti Alright, shuwa, ana muupfupi. atezvara Chinzwai, vakasvika chinzwai muupfupi. Ava vari apa ndiani wenya? Ava. Muupfupi. Ndiani wenya? Ndanzwa mama ati ava munoda kuti vazotsanangura vega. Tichavapa mukana vatsanangure. Asi imi semusungwa avo ndiani wenya? Munhu wandinoziva. Ah, ah, kapauziviro ka izvozvi kana matoverengwa zita uko maakuzikana munhu hatipindure tichiti munhu wandoziva ndiani venyu ava. Inzwa yagoga. Havaida kutotaura kuti ava atezvara vakasvika. Aiwa, mirai. Ndiani Ndatotaura venyu? kudaro. Mataura kudaro ka? Eh, nyaya yakaitika ndeyekuti Aiwa, tata ava ndiani venyu ava? Munhu wandozivana naye. Pakudii? Vari paida kurova amai ava vabvunzwa handika vati baba havadi havasiye Eh, vapanzwa right. asi murume ari kuti amai ava ndinovadii Ndinozivana navo ava. Pakamira sei ipapo? Amai, hanzi nemurume uyu ndinozivana nemi imi matamuzi muri kuti kudii? Handimuzive. Wakaona? Baba vari mashure avo, taurai tinzi. Kana tichitaura zvemwana tikati ndinomuziva, zvekutaura kuti ndiri kutaura kuti ndinomuziva kugarisana, asi kana munhu achiti ndinozivana naye anenge atopedza shona. Atotozivana naye, anatoziva, saka yakatopera. Kutaura kwakaita baba vechitendo zvakaita kutaura ava mukadzi unhingi mupurisa watikatuma achizoenda kusunga ari kupupurawo futi kuti mukadzi angari panapa achitotaura kuti akabva panapa manzi anoti anoti mukama mukama ndiye hanza dzenyu here angauya kukushanyire paakazobva pamba pe. Ndinovimba kuti Zimbabwe yanga yatopiwa kudhara sekutaura kwakaita nyaya. Pamusoro ichangamira takuisiya kwamuri kuti muchiipedzisa samanyanga. Ah, regai ndida kungoziva kuti baba ava naamai ava vane mhuri yakakura zvakadii. Baba, mune mhuri yakakura zvakadii naadzimai ava? Inini mhuri yandinayo changamire, vana vandikapiwa natezvara unogona kuchengeta here? Vane vana four, wangu one, wangu one. Aiwa, ndikutaura kuti ndwana chengeta. Baba, ndida tibatsirei takuti muite zvistraight. Changamire vari kuti mune mhuri yakaita sei naamai ava? Ndino mwana umwe chete navo. Makapindura. Akura sei? Karipo kasikana kari muno, karipo kakadai. Ngauya uliwe. Mane makore mangani muchigara mese? Mapfumbamwe rino chigumi. 10 years muri mese? Tiri tese. Kana kutseka hapana, kana dhemeti hapana. Kana kutseka hapana? Hapana. Kana dhemeti Kana hapana? dhemeti hapana. Nyaya yeeji ndoyanyanya. Nyaya yeeji ndeyanyanya. Nyaya yeeji. Simukai baba, tarisai uku, una eji yababa. Garai pasi amai, sumukai, tarisai uku. Tarisai kuchinda uku. Tarisai uku. Pane zvamatoonaka? Pane zvamabata? Right, regai tisapedze nguva tine nyaya dzakawanda dzoda kupinda. Mama karambana zviri pamutemo here zvatanga kuti amai vakudai? Mamuri kugara mese izvo eh. zvakanaka naka kusvika mutsokonyorerwe. Right, regai tisapedze nguva zviri pachena kuti murume uyu abatwa nemhosva yekuti akatora mukadzi wemunhu. Anga achitogara nemukadzi wemunhu. Ende zvinosiririsa zvekuti unotorera chembere yakadai mukadzi. Akaona ava ndibaba vake kapa. Otorera baba mukadzi. Makuna kuna kaya. Ndovanzi makuna kuna chaiyo chaiyo aya. Izvi hazvitenderwe izvi. Kana iwe haunyarere kuti utorere zera rakadai so mukadzi. Ya, ipapo changomira kuti ndimbo. Kana iwe nzwa dzainetsana. Handina kunge ndaziva kuti havasati vapedzerana. Changamire vakutaura. Regai ataura zvakanaka hanzi handisati ndaziva kuti vanhu ava havasi vese but anenge hanzi havasati vapedzerana nditorongo ndatoona mukadzi nhasi wabatwa kane nemhosva mukadzi wemunhu uyu eh? Sekuru uyu abatwa nemhosva kuti aitora mukadzi wenyu chii chamuda kuti mubhadharwe nemurume uyu Toda kuti andipe mombe 80 no 400 pamusoro. Kona kamwana kangu kadiya pako. Ndakakanyosa kuchikoro kati rezve zvinodiwa. Handika ndakakabhadhara kuchikoro izvo ndasi akuabviswa asikuenda kuchikoro vabiki vake vasikuenda kuchikoro. Ndakaparadza zvakawanda wanda uyo achiachitorera kuchiva zvavari soka Adzimai vacho vatora vanga sinoita zvavari manzwa vanga vari vatete tete ava kuvafidha kaje kwakupona achipona achituka nenyungi kaga munhu kakotora mutonga wenache zvakuti Regai tiite dare rimwe chete. Zvinogumbura zveshuwa. Because hanzi anga ari mutende mukadzi uyu achifidwa nhasi asimba akuchiwa. Vagona kufa neBP ka baba. Kutodonha neBP kwanzi baba vapara. Vangozvifunga chete mukadzi uyu ndinda kusvika pasvike paarapa nhasi akuita zvakadai. Saka regai titi vachapiwa mombe ina, mombe 4. Muchapiwa mombe 4. Dare ramambo ripo pakuwedzera kana kuti asi muchapiwa mombe ngani? 4. 400 yamataura muchapiwa 200 dollars ndiyo yamuchapiwa yekuti asazvipamhidze futi anditi eh muchapiwa mombe 4 iwo wabatwa nemhosva ndoda mombe 4 dzaunounza panopera chi 2 weeks panopera masvondo mairi ndoda mombe idzo dziuye pano tipe murume uyu zvikunzwika iwo nemakore mangani une 40 ndarama nemakore mangani 78 against 40 Wapiwa here mukana wekutaura? Mwaka watakupa ndekuti akupe after 2 weeks. Iyo ndoshaya wakabata mombe mbiri. Kuti sekuru ndakupai mombe mbiri idzi asi dzasara dzacho. Ndiri kukumbira na pachena waine mombe ngani? Mbiri zvinonzwika. Hongu zvinonzwika asi tatopedza. Makakwira dara handiti? Ga ibvai mati vadzorerwe mari yavo yedara yavakakwirisa sekuru. Izvo zvaamai vari kupa sekuru havasi kumba ka havasi imi ibva mabuda pachena mauya nani mimi mama naye mimi atezvara venyu varimo avo baba venyu varimo kwanga ndiri ndina tete vangu nababa vangu varimo muno baba nguva yedu batapedza nenhau iyi yekuti achibva kuno nhasi ari kuenda kupi Kati mutoo kuti magariro ari kuita nhengi mhuri yenyu kana kuti mukwasha wenyu nemwana wenyu, kana kuti pamuri kunzwa nyaya dzino zvadziri kuita, muri kuo kudii? Mukwasha nyataura kuti handina kutseka, handina dhemeti nemwana wenyu, tari kugara zvakanaka chaizvo izvi, kugara zvakanaka, hatina dambudziko, asi pane honye yapinda. Muri kuti kudii nenyaya yakadai? Taurisai, taurisai baba. Iye mwana anoita iye yandasi anoyaziva. Asi hamungamboti mwana ndiye akazi magari ari kuita musaita munokomende vana kutaura kuti zveshuwa ndi vana havana dambudziko ava, zvazouya ndizvozvo zvazouya, mungoti iye mwana ndiye anoziva magari ari kuita. Ngoti mambo, mwana mwana Atete, tipireiwo nyaya iyi kana mamuri kuinzwa kuti wokudii nyaya yemuzukuru wenyu yekuti havasi kugadzira zvakanaka nemurume, pane zvaakuitika, asi vanga vachigara zvakanaka kusvika vabereke mwana wataona uyu. Iye ndiye anoziva muridzi magariro yavo, asi hapana. Zvareva kuti mukwasha mutsano haachadiwa, wakuva mukwasha munyowani ndiye akudiwa nematauriro avo chaivo, ndizvazvinoratidza. Mama karoora here mwana atezvana? Hongu, ndikaroora zviri pamutemo. Ava tete vari kutaura nhasi ava handivazivi. Pane vamwe vatete vandoziva vari panze apo, mazona ukanzwa kwamurwadzi ndokwataienda chikonzana chipanana nhumbi kanzi ndova munendera ava chiendera ikoko tepanze kusvika ndakazaita mari, vanozviziva, kwete ava vanhu vaziva ivo ava vachavaka handipindira navo, ivo vandohonzeriziva zvakutaurira seya seya. Pfuma mamakaendesa here? Havana kuroora. Pfuma mamakaendesa chii? Ndakaendesa tatomwangoya haana kuya. Mari yamakabvisa ndikubvise. Varimo. Tada kuti ngotambanudzwa tizive kuti pavari kubva muno, kuti kuziva kuti vari kufamba sei, kana yachiparara imba yobva yaparara tichiona muno. Nasandirampiwa atotanga kubva kokwira rake dare kana sikana ipapa. Saka manzi vakuru vaidzaura munhu anozoromba wakura. Vagoba izvi zviya zvaitibatsira here kuti ivava wangotora kuti tifudze ava, tifudze ava, kuti ivava vakadzi vacho chocho ndoita kuti vaiparure vapedzi kuti ambuya vatauri kuti pauviri pava zvakamira sei kuti tikazvate. Regai tidai so, regai tisenze neclaim yanga yakakwirira sekuru ava yekuti vabhadharwe. Tatotaura kuti vati ngavabhadharwe zvinhu zvavo, kana vachida kuzorambana zviri pamutemo vanozouya vokwira dare toitonga zvakare. Tinganonoke nayo nyaya yedu, tine nyaya dzakawanda dzida kupinda. Manzwa sekuru? Regai timbopedza iyoyi yanhasi, munobhadharwa mombe dzenyu dzatataura idzodzo. Kana muzorambana zviri pamutemo mouya mokwira kudare, kana ari iye ati haachada murume akasununguka futi anogona kuuya achikwira dare. Ndizvo zvandataura bachamu. Handiti? Hazvimanikidzwe ba. Hazvimanikidzwe. Asi inini ka kamwana kangu kachienda kuchikoro. Regai tozokubatsiridza nenyaya yemwana kanoenda kuchikoro. Ipetendora zvedu kubate zvaraka zvezvi kuti wakasunza mudare atezvara hapana chii chingoenda tosainira mombe dzako apa four dzakataura. Isu tatopedza, hapana chikumbiro, hapana chii. Unoziva wakabatana zvo ndozvautataura, ndaona izvi, chienda ya. Pasina kupikisa judgment yaiswa kare. Raundi munondauya here? Ko ini ndikasimuka ndiri kunanga kupi? Noti ndandisiri kumba, ndikugarwa nababa vangu. Achatarambana. Aiwa, ini. Achatarambana, baba vacharuza kuti achatarambana kana uzorambana, ndozvandinoda kuti ngauye kumba kwangu baba izvi mozvati. Asi mimi muchisimuka pano muri kuenda kupi? Chananga kupi nokuti handina kumba kwemunhu kwandiri kugara. Kumba kwangu haana Mukugara papi? Mimi pamabva pano magara papi? Pandabva kuti ndiuye pano ndabva kumba kwababa vangu vanhu vandaya navo. Ndokwamunodzokera ikoko ndokuchatangira. Kwete, nyaya wanga dzenyu. usiri kunyepewa. Mirai baba. Baba. Mimi makaramba muchitaura muchitaura. Hazvisizvo. Iye achitendo mwoyo dzeke dzangu. Imimi munodzokera. Imimi pamabva ka hamuna kubva musango mutoratidza kuti pamabva matogeza. Kwamabva ikoko ndokwamunodzokera. Right, hanga vaende vaende pavadai. Vape vaende kudaira panze. Kungoti vakomana vangu vanga Eh, kudai vaende pasai. Iti.